Hello guys, hi guys, hi. I can't see your comments. I'm sure my comments in your manje. I don't have anything to say. I don't have anything to say. I'm going through the most in life. So, yeah. Yeah, Nancy, I'm going through the most in life. Okay. Kamuka. You wake up and I'm telling you the truth. Why? Could save another person. Because I just want to sleep. So today was one of those days, and I just woke up, but I want to follow one. Wake up to your lives and not, but that's not following. Like follow what you care and don't my lives and you got to should go engage. So wake up to your lives and not. Thank you so much. Thank you so much, Mrs. Hi Brian, hi Elista ndachitira kudzora volume yeaudio ndinzwe kuti pamwe yakamira sei. Okay. Right. Hi Memory, zviri sei Memo. Leah, how are you Leah? See you soon. Leah, see you soon. Mia Green, how are you? Tatenda, Angela. Sorry guys, kuti tanga kubata phone yangu saka kuzere ma audio. Saka ndechida mboterera kuti zviri kungofamba sei. Right. Sorry guys. Hanzi tiripo pawa. Aiwa, ndatirega nimboya kuchiri kuseni kunoku. Muri pa wifi dzevangu because neniwo iteni kunoku.
at least ndikaita 2 hours ndobva ndabva. Guys, muri sei guys, how are you guys? Muri sei, how are you guys? Muri sei guys, muri sei, share live mutege vamwe, number yedu ishike, say live mutege vamwe. Ma message acho share life mutege vamwe, share life mutege vamwe, share life mutege vamwe, share life mutege vamwe. Guys, fambai fambai. Sorry guys. Hashakaoma. Sorry guys, pane kwaiji kwanzi smell skin insensitive, don't use water watch it up, so then apply tissue oil mangola pepper 2 weeks pigmentation inopera. My sister pigmentation and tonina pigmentation because ndotengisa pigmentation cream. I don't have pigmentation kumese kwangu and tonina pigmentation zvachose kumese kwangu. I don't have pigmentation kumese kwangu. Pandakabva kuZimbabwe, pandakabva kuAfrica, ndanga ndisingasashandisi mafuta. Ndanga ndine sunburn. Ndoenda ndinayo sunburn kwete pigmentation. Pigmentation unoziva andina pigmentation kumeso kwangu. Saka yes way long time wangoripi. Saka ndandisingashandisi anything zvachose. Zvakare inini ndipandinobika mafuta angu, my sister, I start using mafuta inini pache zvangu. Ndoshandisa pandiri inini. Ndinoshandisa pache zvangu inini kutesta mafuta. So kana ndinoreacta ndiri inini. So that sunburn ndiri kutaura iyoyo ndakareacta ni this other mafuta ndanga ndagadzira. Ndakabva ndatomabvisa off market. Aida kuenda pa market ndakabva ndatomabvisa handichika. So ukatotarisa kuti bva ndakataura panapa pane vanga varipo ndakatotaura ndikati guys kune mamwe mafuta ndiri kutoya ndakazora tozoona after 2 weeks. Ndatove nevhiki ndichimasora manyuwani. Ndikatosa skin zvana ndakaita tasa pictures papa kumasure uko naizvo kuti yakatosiyana because ndakashandisa new one iyi tona iyi ndati yatomepo pa market kune vatoshandisa vane skin mwa neni ndandichitoitestawo pandiri futi tona yacho iyi ka face cream kacho iyi serum yacho ishi andoona. So chimbomira unyatso kumbomira wakadaro uchazoona. I test mafuta on me anditoona. So ndo zvinotoitika. Saka ndikabika new recipe yemafuta ndine vanhu ndinotsvaga vanhu vandinopa mafuta kuti vatange vatesta asati aenda pamarket. Kana pakangoita 1 areactor atichatomaisi. Saka izvozvi ndine aya guys. Iyi tona yacho, this is the toner ishi yandakagadzira ishi.
iyi ndo face cream yacho ishi handitika, but ndezve vanhu vanoda kulightena handitika, iyi lightening serum yacho ishi iyoyi anoona izvozvo zvakadai izvozvo. So zviri kutofaya vanhu vandakatopa ndakatoseka kati imimi mogoita ndimunogadzira mafuta sei, tiona izveta skin dzenyu zodarika yangu, asikana musadaro. Ndaitowaseka ngati musadaro vasikana, imi ndimoita kunge ndimi varize mafuta, inini ndiri ndo musadaro vasikana. Plus naturally vanhu vagara nemaskini akasiyana, ndinoziva vanhu vagara nemaskini akasiyana, ndo mafuta kumbotasa vanhu vanotenga mafuta angu vese tasa skin dzavo vese. So inini ndikatouya yangu ndagara ndinotoriwo neskini isina kubva kare nakare, inenge isina kutomira zvakanaka nekuti ndeye kutotamburira kutokakaridza kuti ite zvakanaka, dzawa isinenge isina kutomira zvakanaka. Anditowana ndeye kutotamburira, ndini ndoga ndakanyimwa skini kumba kwedu mufunge, mukaona umwe wese neskini dzakanaka vasikana, ini ndoga mufunge ka skin yangu inotojamuka chaiko chaiko hamene kuti chi. Saka iko zvino yakatonaka because then ndichitoisafira, anditoona ndichitogadzira ndega ndichitodini. Kwanzi face yenyu yakavhagwa nemacomments. Zvino ndandikabvisi macomments kaposhia, ndobvisa macomments here vasikana. Ko Adelisa, aiwa Adelisa unogoda yangu sei, shandisa hako iwe. Unogoda yangu sei, unogoda yangu sei. Vunzani vepana vanozitaridza vana vanoshandisa mafuta angu vakanaka veduwe, ungati hameno vasikana vakanaka zvivari vende comment section tayo muchipupura kuti tiripo pano, vanhu vainde kunoona kunokuona mapicha yenyu. Indai izvo zvinangomukama kusenda tokugeza ndangwesa serum iyo ndiyo ndangwesa chete hanzi dzikisa iPhone. Say so yabo yaita bo yabo guys simukai garai. Alright guys, ngatitaure nyaya yetombotandara tiri panapa. Lower the phone, ayonda lower phone. Ngatitaure guys tiri panapa tombotaura nyaya. Tati ndangoti atisikuda dzemujolo chete. Dzemujolo atisikuda nasi. Dzemujolo please don't bring them dzemujolo. Dzemujolo todzitaura nemusi Friday. Antika dzemujolo todzitaura nemusi Friday. We don't need to see your face, we can hear your voice loud and clear. Thank you. Thank you. Anzi shwa yaki jafisa. Andakazvitaura si mukoti mwanenge wasipo pande ndakazvitaura nditi ndikati mutarise after 2 weeks ndikushandisa zvinhu zvinyuwani izvi zvandagadzira. Saka ndo tiri pa 1 week tatopinda mune chi2 ndo change yatovepo, mutonyatso kutoiona moga change, mutonyatso kuiona moga mudzigwi. Anmon that means chibomba. Vanhu vese kuvatove nacho vamwe vatove kumberi kwekumberi. Right. Imi guys ndisiyei muda kundikontrola zvamuri kuita vana vasikana siyana ineni ndisiyei guys, pandakatogara pabhomo muda kuona here nyika muda kunzwa voice rangu asi asikana atidi izvozvo. Anyway guys, tisati tapinda pane imwe nyaya ndoda kuti nditaure nezvayo anditika yakauya nezuro, but ndakatry noti nyachona yanga iri sensitive ka anga asingadi kuti kwanzi kare ndichida kukupaiwo nyaya yangu isa kuWhatsApp hanzi ndaJesu vese nyi mushandisei toner serum face cream yacho ishi ndokushandisa uya kuWhatsApp ndokwaonaisa. Saka guys toda timbonyatso kutaura timbonzwisisana guys, itai muchitega umwe guys tichike pa 500 sata zopinda panyaya toda kupinda because inyaya iri sensitive. Timbotanga neidzi titozopinda munyaya yedu anditika yatiri kuda kuti tigozopinda mairi. Nai guys, ko vana vekwanyati munovatukirei nai vasikana, ko social media yekuZimbabwe yakaoma vedwe, yakaoma. Vanhu inzara here chiko chinai vasikana, vana vaya munovatukirei nai vedwe. Zvakaipa guys, asitara chokwadi zvakaipa. Vakadzi vakuru chekunoona vari mu comment section guys vachidhisa vana vaya. Muda kuti vaite sei? Muda kuti vaite sei guys? Muda kuti vaite sei? They are trying to make a content guys, they are doing their content. And the same content yamanga mchipopotera iyo yamanga mchipopotera ndangu ko ina ndicomment yangu ko sterek ndongoona ndodarika antika the same content yamuri kuvatukira ka content iyo yakaita inoitwa nana Mpata, yakaitwa nana Mpata guys, amuna mbovera makatukirira. Ikaitwa na team nanzi na Kim na Tanaka guys, amuna mbovera makatukirira. Handi vana vavatirawo content inoitwa everywhere guys. Same content iyo ndoda kutoitawo inini munditukirire, ndoda kutoitawo 2 minutes iyoyo andimaona. Musadaro guys, vanava chinonzi content chi, chinonzi content chi, chinonzi content guys. Chikutoita kuti vanava vararamika ndokuwanda kwamunenge makaita kupage kwavo. Muchinoona izvozvo zvamuri kuona izvozvo antika nokuti vakauya vachiparidza guys, amuendeko imini munotaura kuti zvirobowa atidi kuparidzirwa pano toparidzirwa neSunday Church anditi vocha futi content it's being done everywhere. Kuma Nigerians kupi ko vanoita content ndo panobva mari yavo guys,
ndo panobva chingwa chavo, ndo panobva kuchengeta mwana wavo guys. Moenda komunotukira vana vadiki guys. Avana vakatanga social media manje havasati vasimba, avana kusimba, vasina nesu zvigogodera zvokuti munotaura totoda apfeke handiona kana kutongo kuignore choukura voga uchizvita benzi pavanhu. Vana vadiki vasikana ngati let's be sensitive. Imhosva here guys kuti vari kuitawo content, imhosva here. Vakati chaita chino unoona pane vanhu vakamirira criticize vasikana musadaro, kana vamablogger musadaro. Inga muri kuita mari navo wani, inga muri kuita mari navo wani, vamwe mablogger muri kuita mari navo wani. You go and take their content and post it on your pages. Munenge muchivadhisa, munoposta muchati but you are getting something from there. It's not fair guys. Kana mwana chanokutungamirira iwo anokuropafadza wose. Kwanza mnoti content no problem sekai mu each to their own. Munanta zvaanoda. Zvakangofanana sekai nokuti mimi munoenda kunodya mablambi evarume anditi muri kuma boyfriends enyu. Who says chinodyiwa? Each to their own. Pana nokujaja here kuti muri kudyire. Hapana nokujaja. Saka vari kuita content dzavo chita zvavari kuita, siyai vaite content dzavo guys. Who are we to tell them what to do? Guys, come on. Zvimwe zvino ngatingovewo serious guys. Aiwa Dixie. Hence the problem is they got donations now. Everyone donations from where did vakakumbanidzira here kuti tipe donation guys. Vakakumbanidzira here. Wakaenda kunopa munhu wako. Anditika wakaenda kunopa munhu wega nemoyo wako. Saka uramba chikundaanza ndakakupa chakati. Saka ufunga kudai because ndakupa chakati. No. Kana wantipa from data idaro pano pa diaries pano. Pakapiwa vanhu vangani pano, pakabatsirwa vanhu vangani guys pano. Data iteverera kumasure chiroti iwe wakabatsirwa, iwe afanira kutokona kupeji randinotukwa because wakabatsirwa diaries. Mangwana enda kuna uyu enda kuona chisa comment kupeji randinotukwa wakabatsirwa diaries. Zvingabuda here guys. Zvingabude. Vanhu vanobatsirwa pano totoona chitoti tuka kune vamwe comments kwatinenge tichitukwa uko. Taitovaona isu sata block. Munhu anenge abatsirwa pano ini ndocho ndichitotukwa kunzi vari kudla mari vari kuba ndichitukirwa munhu iyeye patinozomuona the next time ave uko achisekerera pauri kutukwa. Kana wapa munhu nemoyo wako, you don't have to go uchinotevera kumasure kuti inini ndakakupai saka idai so. Kundipa haisi passport yekundicontrola guys, haisi passport yekundicontrola. Kana wantipa andika kana wantipa ava vana vari kuita content zvino kana vakararama life yenyu ichiri life yavo here, makurarama zvamunoda imimi ichiri life yavo here. Aiwa guys, mazimba tiri kuzvinyanya. Mablog akawanda anotoziva ini social media vana vari kurira ndochokwadi guys. Chimuti vakachibata kuti dzvindo vanacho. Ndo vakauya vakavharisa even mabig socialites, vakavharisa even mabig celebrities vanava. Vanava vari kurira ndochokwadi. Our future generation ava vanava vari kurira ndochokwadi. Mirai ndikuudzei guys, atisi kutukana nditika ndikuudzai chokwadi. Mirai ndikuudzei. Mwari kana vachida kusumudza guys, avatsvagi pane zvinhu zvagara zviripo. Ndo pamuri kutadza kuunderstanda ipapo kuti hanzi vakabatsirwa nenyika. Kana Mwari vachida kusimudza iwewe wakantarisa vachida kusimudza antika vanhu Mwari vanotsvaga munhu akafanana newe antika asina kana ari muchimukuku pachikona asina kana chi vanonyukura pauri iwewe. Vokutora vanokutumira magaiden angels avo so oyo okunyukura okuisa apo. Votumira vanhu vachauya chichara indoda kupawo chakati, indoda kupawo chakati, andiona ndoda kupawo chakati antika kuti ruoko rukuru rwavo huonekwe. Handiti vana ava Mwari vaida kudza ruoko rwavo kune dombo rakashoreka. Vanga vari vanhu vakashoreka, vanhu vasina chinhu, vanhu vaitozviona kuti hatina kana basa vangu. Ndofunga pavari nhasi vangu vasingazvifungi kana tida kunyatsoona kuti ndezvaMwari guys. Look at vana ava what they have achieved in a year. In a year guys, in a year pagore ravakangoonekwa vakapinda pa social media. Look at where they are. Kune vanonyatsokuona ruoko rwaMwari guys. Zvimwe zvacho hazvidi tishandise pfungwa dzedu, ngatishandise pfungwa dzekwaMwari. Animona ndiMwari vakatozviita for a reason, for a purpose. Kuna anga asingabhelieve kuti zvinhu zvakadaro zvinoexista zvatoveko from nowhere. Vanhu vasingazivi, vanhu vakangouya even vakangoti masters, vanhu vaikanda masters kuti munochita kuti ndai Mwari Easter here dese neupazi were sent by God from nowhere. Ivo vana vanofunga mwe vanhu vanotovasapota avatovazivi vangosimuka kudai handimaona nekubatsirwa nekudini handimazviona ndezvaMwari. You cannot fight God's grace and you cannot fight God's anointment.
Hanimona vakatanga kuita social media vari kuchikona uko vakangoonekwa nevanhu 2-3 vanhu ivavo vakavapusha kusvika pavasvika nhasi. Then motikwa itu moda kunova control hanzi tikuda havasi kucontrol vari kuguidiwa. No, those kids have got a manager. You can't guide them. Vane 1.3 million. Mese muri 1.3 million. How are you going to guide them? Tell me. How are you going to guide them muri 1.3 million? Munova guide say. Let's be honest, vana manager wavo. Andika vana marambiri manager wavo. Anditi kana mkaona chinhu chiri wrong, imimi better kuenda kuna marambiro kuti vamarambire tikukumbirawo kuti mutsiure vana pamwe vasina kuzviona. Marambiro is a businessman. Anditi he's a businessman. Vanenge vari business uzvo vanogona kuva vasina kuzviona. Anditi avangangoti every content yakiriitwa nevana kuti tangai mandipa ndi approve. Andi mazvona. Saka vana vanokirisa content yavo ngokandawo. Vona content kumongo ivo kandawo. Andi wazvona. Imimi endai kuna kana mchida kubatsira kugaida vana nemoyo chaiwo unobva pasi pasiri kuti muri kuda kutsvinya kana kondola vana. You go via the manager. Anditi munovaudza kuti manager content yakutwa nevana panenge pakurasika. Andi tachida kuti content idzoke munzira. Manager will speak to vana. Andi maona nokuti vana manager 1.3 million. I don't see how you can all of them muda kuvabatsira all of them. Umwe achane idea iyi umwe ane idea iyi. Saka vatapesera to confusion, vatoi confused. Akusina content yavachaita makutovaudza ndo basa ramanager wavo. You've got a complaint, go via the manager. Achindizvasikana ngatingoonesa kuti vakadzi vakuru pano. Andimaona gava indaine kuna manager kana kuti muda kuvatsiura. How do you tsiura? Ndakamboti inini personally ndakatombotaura pano ndikati ndoshandisika nokuti udoka kuzonditsiura pane vanhu kono ndikundivika kuseri inga namba yangu iri papublic one. Kana uchida kunditsiura indotsiurwa nevanhu vakawanda. Sterek inini kubva pandakazvitaura panapa people they now come to my inbox. Tozoti panapa pane mature people vaibhoitawo zvokuuya mucomment section. Imwe comment yacho inenge ichikutsiura but inenge ine kakuti ndikaiverenga indibati zvakanaka so ndotoona soti maybe anotaka kundichinyira so handiwana ndopesana zopindura zvandinoda ndiri pamberi pevanhu zvonzisimeli vane rafu. Kana uchida kunditsiura kwauya kuseri ukati sisimeli ndona soti apa paka mazviwanza hazvisirizvo dei manga madai hantika ndinotokuteera tiri 2 kuti okay hana intention yekundidhisa, hana intention yekundiwisira pasi because ari kunudza kuseri tiri 2 dei anga intention yekundidhisa ainotaura papublic. Manje muri kuenda kupublic monja munotaura kuti zvakazodai munotukira muripo. Come on guys, akusi kugaidha vana muri kuda kutovaparadza. Chandakaona kumazimbo and this is the honest truth guys, zimbo rinokusimudza roda kukuwisa futi. Guys, zimbo rinouya richida kukusimudza roda kukuwisa. Iyo nyaya kuti uda kutsiura vana guys, imimi vana vasiyei. Vana vadiki patakavawana let me say pavakaonekwa pasocial media nevanhu vakavaona handika kuti vazovamaketa ende pamap vaitogara vari 2 semurume nemukadzi vaitori nemwana kudhara kuita kwavakaita mwana vakagaidhiwa nani. Vana vadiki vakasangana kwamene kwavakabva kumusha kwavoko vakangoyawo pasocial media vachiita zvozvo zvavaita mavoice overs avo vachitaura handika vaitori nemwana vakatsiurwa nani, vakadzidziswa nani kuita mwana, vakadzidziswa nani. Hati vakangoita vari takatoona vari vachitoloja mukuku wavo vari 2. Imi mazouya nhasi makutoda kuvagaidha. What do you guide them? Muda kuvagaidhe dei kuchinzi ndimi makanovatora kumusha kwavo mukavajambisa bhuta mukapinda navo mujoni handika mukavachiga nai kumuchidai so amuna takavaona kudhara vatori pasocial media vachitori achitonzi vabada vaikiki vachitori nemwana wavo kudhara. Imi mukazokuitawo muchekadzi afa nokuti vanga vaiswa pamepu nevakatanga kuvaona handika the likes of anonzani blogger uchu this good blogger anonzani pana blogger ari good so asingadhise vanhu asinganonyora zvakanaka anonzani blogger uyu anonzani ko blogger uyu guys. Pane very good blogger ari kuri peaceful anongo like anogona blogging anonzani guys blogger. What's the name of this blogger man? Akataka kuvaona uyu anonzani ndipe star man guys in comment section. Mbingaudo TV ndomuda munhu yaye ndomufarira. I don't know who the person is. Mbingaudo TV, the blogger is a down to earth blogger. Munhu kuti chero kaenda kupage kwake unosununguka. Akudheswe munhu, hakuitwe sei, kunongonyorwa nyaya dzokuti vanhu vanokomenda vari free zvakanaka. Mbingaudo TV. Ndiye munhu akavaona mwana uyu andi. Koita ghost Lulu Edwards. Antika
nevamwe a few vakapusha vana itoona vachipusha vana vachipusha vana anti mashona then mamaona vauya vakura muti kaitira kuvagaidha munovagaidhe imi ndimakambovagaidha kuti itai mwana makadai munovagaidhei let them be, they are making money. Ndakambotaura panapa guys, asi 2 weeks ago pandakataura chiti kana muri 2 murume nemukadzi muri kuda kupinda content creation, content iri kubhadhareko zvino ndeyema couples. Andakachikuzai pano ndikati content iri kubhadhara ndeyema couples andika, ende vanhu vanoda zvinhu zviri silly pasocial media ipapo. Vanhu vanoda zvinhu zviri silly, ndo zvavanoda zvinhu zviri silly, ndo zvinhu zvavanoda pasocial media ipapa. Andika vangani vari kuparidza guys, ndai munona manamba savanawo, vangani vari kuparidza pasocial media, vangani ide munona kuti vari kukura here, havakuri. Content dzine zvinobatwa magaro zvinodini izvo zvizvi inde kana kumanigerians uko vari kukura. Mupata family yacho veku 2 something million makatanga muchitukirira vakaramba kuitiswa vaya, makatanga muchivata yazviti hazvidai, dei vakakuteererai nanhasika, dei vakagwadama, but honai kwavave. Chero yo groom yekunzi Facebook ida kuvhara kuSouth Africa ka iri kutenderai, chero vakavhara vaya YouTube inovararamisa, because kuYouTube kwacho futi vari kumberi kokumberi. Antimaona vari kumberi kokumberi. Saka ava vakuda kuva controller, dei vakavhuma controliwa nemi vanava, dei vave papi. Thank you wedzero ne50 stars, dei vari papi. Let them be maZimbabwe zasikana vakadzi vakuru, ngatitsiuranei, ngatitsiurei vamwe vanenge vachitukirira mumacomment section. Andika no need yekutukirira vana vaya, kana usingasadi wafinwa navo kuvaona guys, you just unfollow. Thank you wedzero. Unongo unfollower cheti, unongo unfollower apa vana avakurovesine copyright. Indinotobaisa munhu kane copyright kaini ina handijaidzi, ndikangoona chete video ranga na picture copyright ndakaenda ndakandi. I prefer kutogara pa 220 pandiri papo pane kuti unitukise video rangu ite mari naro uchinditukisa. Ava vanokuregai guys, vanokuregai muchitora macontent creators muchinda kunovatukira nemavideo avo muchidini nemavideos ava vanokusiyai, but moenda futi zvemunovatisa. Come on guys, vana vadiki zvimwe chona tinozvinyanya kungotaura wangu handisi kurwa guys, but ngatingotarisai anti ngatingotarisai. Kuna Olivia kuku ye tutorial manje atoinza ndakura ubida topinda me 8 million manje anti manje akupinda, but sometimes mitombo munzo achi vakakukwidza vanoda kuuisa, vakakukwidza vanoda kuuisa. Tikutsvaga mari pano guys. I don't think kuti pano zvikanzi kwakuti sina mari ya social media pana paka. I don't think kuti munotiona isu kuda maybe nechimbo yangu kuzotengesa zvinhu zvangu ndichinda. I don't think kuti mungandiona pano ndakaya kuzotsvaga mari, ndo itori side hustle yangu. Kana ndiri off ndinenge ndiri pano nitsvaga mari yangu ndichita zvimasikisi zvangu. Atika ini kutoshayiwa kutoti baba vako ngavadi social media vira nyatsokudzai guys. Ndini wani chembere yakati takakuitira izvi machira nezviratidzo zvokwa Mwari kudai, because ndina ganda and I do for me not for people. Zvino ndinotoshayiwa partner guys, kuzvinondoita naniko ndinotoshayiwa partner. Ingadai ndiri kutodhura muchitoya kuzonditukirira inokuti handina basa nemashoko andingachogona kuti kwai vanotuka kuti kudii kana kuti kudini tatojaira. Dena ndiri ndaidai ndichitora asi ndaitoita zvokutoita chaiko chaiko kuti munyatsokutaura ndichitorira ndichitotora mari nevidhio iroro. Zvino ndodoshayiwa wangu unoda kuita neni kuti baba havatodi zvesocial media. Saka ndodoshayiwa kuti zvinondoita naniko. Antimaona ndodoshayiwa kuti zvinondoita nani. Thank you vapipi ne200 stars, ndodoshayiwa. Sure je ndide kuchinzi ndine munhu denda ndo South Africa handandine mabhururu hobho mandikikiri vana baminwaya ndakatoti pindai nemukadzi wenyu, pindai mukugarira mari imi mukuvaona zvino vatotanga vakatopindawo muchigemu nemukadzi wavo. Ndikakocha menini nongatano social media ngati menini hamuni social media zvezvi zviri kubalanza zvezvi zvakwana. Pindai muchigemu ichi iko zvinovapindawo muchigemu. Page kana makatasa page riya rakanzi Simeli Diaries remandikikiri ranga rine 86,000 ndakavapa iroro kana makazvinotisa, because timu rangu rekudaroka ndakabva ndachitorai iri page iri rine 86,000 tanga tine rimwe rine 50,000 ndikati sezvo riri remaposti chindipaire 50,000 muchitotanga content pane iri 86,000 ndikavatswapira mapeji. Izvo zvivari kutosumuka vari kuenda mavidhio avo ndenge ndiripo ndichikomenda ndichiona vidhio ravo. Mamwe mavidhio avo akutosvika vakatanga vachita 1.5 views 2,000 iko zvine mavidhio mamwe atokuma 35,000 views. Vakutoenda
vakaenda vakachomarakarimanitais pejiria vakutodlawo mari kupera kwemwedzi. Hanimona ena ndiri kuafrica izvozvi, so ndikane icho tinabamini vana Dimbuboy paya huya tiacte kuacta ingavani tinoona mafirimu vana Generations vana The Queen ichi vanozviita Beauty and Beauty, Bold and Beautiful vanenge vachiita tichikuchira maoko zvakaitwa naSisimeni zvashamisa. Asi munenge muchida kuokera vana Beyonce vaya ngaitsvake vezera rangu ndivananiko vana Queen Latifah mazira edu kavaya memuda kuva vachiacta uko vana Tandazawo muno muSouth Africa yaya vanenge vachiacta uko vachipinda machirana nemurume wake zvikuacta. Hanimona ini ndikazviitawo ndichiacta moramba. Rakanzi Cardinal Rue tangorichinja zita to Cardinal Rue from Sisimeni Diaries to Cardinal Rue, ende zviri kutoita masikisi acho zvakutosumuka. Tarimatini akati Temba ita uri kumirirei ita wangu Tarimatini, thank you very much, ndiyo mwakabatsira kutovapusha tivaite ini chiti manini maini vachiramba ngati mainini kani Tarina Matini akazoti itai kana kumukurambira chiitai timuri tichimburi mwenye tanditika iko zvino vakutoita vainyara kana kubuda pakamera vaenda tichivamba navo kuoburisa pakamera vanoni vangu vasingadi kana kubuda pakamera vairamba kubuda pakamera iko zvino vakuita skit because mari ndo kwairi hanzi Beyonce izo nana Beyonce vachivavo anenge akapfeka ichi chakadaiwo ini ndikatochipfeka chiya ndoda kutochipfeka pasama iri kuyapa ndoda kuchipfeka iko zvino ndoda kutsvaga mari guys pano zvokuti kwai muchati kudinde zvenyu as long as murume wangu asina kukomplaina aiwa chakaita ndoda kutochipfeka chipfeka na Beyonce guys muchaonera chachipfeka na Beyonce chakadai so chiya ndoda kuchipfeka muzama hanti mashona zvinhu zvine musoro tikati tichitaura hamuzvidi uyai tikurukure vedu wekuti zvinhu zvakadai hamudi tikauya neguwa munozara because zvinhu zvakaipa iguwa munozara pakanzi pari kutukanwa munhu pari kutukwa meli munenge makazara pachitukwa meli panzi munhu ari kushama hembe ari kubvisa hembe ari kudhonza matintini munenge makazara ikoko. Kune vasikana ava vari kuvhura makumbo vachitadza mabhurugu ava guys hamusi kuziva ini indai kune vasikana vemabhurugu ava vanovhura mabhurugu ava vanenge vachizhadabura munoona mapeji ava vamwe vacho mapeji avo vakatanga mapeji zuro uno problem ndekuchiti vanhu vanozovatevera kava vazombofaka zikamwa vanimona because vanotegwana nekune dzimwe nyika mhene ikoko but zvaiko zvino mari vari kutora zvaizvozvi bhegi vari kutora asi kuti vazofa vakazikamwawo muZimbabwe kana kuti vazoitawo mafunction achitikwa indozikamwa havafi vakazikamwa because timu rinofollowa andika roda kuona iwayo zvemukatishi ndeve kune dzimwe nyika animona ndeve kune dzimwe nyika yes 7,000 people watching pari kutsondokwa munhu 7,000 watching pari kushamiwa zvakanaka hamudi saka vana vamotikwai musaita come on guys musadaro regai vana vatsvage mari vasiyei munovanyanyira mukadzi uya akatozvitakura mwana uya hanti mazvona akati aita hairstyle kwai haiti visa anyway akati ada icho achiskuita chakapfeka achiskuita chachikufiti apa maudzirwa anenge achitwa anenge achitoudzwa zvekuchinya zvekuvachinyira zvekuti zvawakapfeka handimona vanotokombeiwa handimona they are being combed kunotogwa picture rakiki roiswa apa kunotogwa picture yaJoy roiswa apa vokombeya vari tu konzi handimona makutorwisanisa ndimi makutobatsira kurwisanisa ndimi. Why are you comparing the two? Vese vana vadiki vari kuzama kuita life dzavo. Why are you comparing the two? Ndimi munovakwisanisa. Stop comparing zvetu vana vari tu. Kiki akabva kuriro kwakakurirawo. Uyu Joy akakurira kwakakurirawo. They cannot have the same taste and they cannot be havangaiti zvinhu zvimwe chete guys. Hazvingaiti. Allow them to do their things separately vamwe nevamwe zvavanoda atingafanani tese kuti inini ndine makore akati ndingane makore mutori muhombe kwauri sei iwe uchita kunge wakura udarika ushu takatosiyana majinsi ari mubhodhumu akatosiyana uya ane majinsi ekumba kwababa vake uya ane majinsi ekumba kweduwo andika ekumba kwedu ando zvaari anoita kuti une 24 years nokuba kuti uluka kunge munhu ane 36 andika uyu anenge ane 49 asi anenge achiduka kunge 35 because of where we are coming from majinsi edu akasiyana andimona akasiyana
content iri kubhadhaiko zvino ndeyeva couples iyoyo zvinyadzi iyoyo. Hanimona Olivia dei aikuteererai haimbosvika pari nhasi vekunotenga zimota rinodhura riya benzi rinodhura riya kumana ndakandigugula musuno ndikasekerera. Handimona haigona kunotenga imba kuLake State kuNigeria kuLagos because it's one of the most expensive estate muLagos. Dei aiteerera vanhu but anda zvinhu zvake allow them to be guys. Allow them kuti vazvidzore vega sometimes kana kuti vazvikontrole vega kana zvanyanyisa manyai kunonzi kuna manager kuseri mononza manager kuti manager I think apa tokona kunge vana vabuda kupinda direction isiriyo handika go there. Animaona monotaura namanager huko achatsiura vanhu kana zvisingaita chatasa video iye manager kutorega video iroro riripo kona takaona kuti content ndo zvitotrenda. The fact that mese makanozara mukakomenda ka indiri ndairibvisa because todza kuti ranga riri kutopinza mari video iroro ranga riri kutopinza mari. Itai content yemacouples guys kana mune varume venyu vari comfortable nemasocial media musazira ndinakuudzai itai mari kune ngori nerunyere kupe ruri kutendera rwokuti South Africa iri kuda kutobvisa kutoridzosa manager radzoka ka hanimaona manager atidzoserai kana radzoka manager atidzoserai kana radzoka. Hanimaona kune rume yekutendera kuti South Africa varida kubvisa mamanagization. Chitoidyai mari iyoyo chitodyai mari iyoyo. Hanimaona isati yabviswa because kana ichinge yazobviswa unenge unozvinetsera ine kuzvadabuda pasocial media unozvinetsera nekuya pasocial media. Vanhu vari kuzvadabuda mapeji autesa mwini wate kuma 500,000 milioni asina basa guys. Milioni achisina kana basa pasocial media namba yemilioni iya haisina kana basa because vanhu vari kuzvadabuda vatove nemanamba iwayo vatove ne idakotarisa vatove nemanamba 500 vakutopinda kuma 600,000 mufunge vari kutozvadabuda ivo vaya vanenge vachingoti vakadai vota vari kukwira pabhedha vodai kuti vangotadza pakati chete vodai vota kunge vari kuata nesaidhi vachidai makumbo kudai kuti uone bhurugu handi varume voza kuti pa imi guys motikainyika tikaigona handimaona ini kozara kudai. So guys varume vachitaura kuti nice baby I like you give me your phone number give me your address handi vanenge vataridzwa churu vamwe vari kutowedzerera pamberi apa vachisa madhende kuti panyatso kufuta content kuti panyatso kufuta kudai. Pane muSouth Africa kwanowedzerera handimaona anonzi molimoli izvo anowedzerera pamberi apa kudai pota churu kudai hamotenda ndakaisei handimaona kudai pongo kudai pakazvimba kudai. So varume vazara guys varume vobva vazara handimaona hanzi manje anenge awa mumiliyoni Kingress kumboti Kingress oga haasi Kingress oga vakawanda vari kushamapa vari kusiya mabhurukwa vakawandisa kungoti munhu akatanga ndiKingress but vakawanda kumaZimbabwe munhu akatanga ndiKingress namaiscoti handizoti maiscoti sei vasinyatso kukurawo Kingress chatoenda chiya kumanhamba acho ngoti anenge asingazozikamwe hake. Handimaona zvokuti akazoti ndoitawo mafunctions kana kuti ndoya ndichitengesawo maproducts nokuti havatengi vanhu vacho vari kuvafollowa ndeava maAsia vachichi saka havazokusapote kutengesa asi zvaizvozvi kuvhura havo makumbo kwavari kuita iwo vari kubhadhira vari kudla. Tarisei skin yaKingress atochinja Kingress. Tarisei kana Precious mushaningi Precious mumuziva panemi Precious achitambira pano Precious uya akamboita content yekutamba achitakwasa dzakachidini akahoseko zvina kuita zvekuvhura mabhurugwa izvizvi namba dzake mavideos anishotowe kuma 400-500 something asakata pana pangasina kana page vakawanda vana maivhorosi vave tasandisoti maivhorosi vave pachi but vari kukura kungoti problem yekuti vanozongo vazozikamwi nevamwe vanhu asi vari kukura handimaona. So guys kana tida kunyatsa kutoona vanhu vasingatokuri da kutokudzai vanhu vasingakuri ndeve vanotaura zvinhu zvechecha avakuri vanenge vachingori panzvimbo ipapapa chero kada kudiva kada avakuri vanongoramba vachingori panzvimbo ipapapa handi ave kutukanawo hanzi vakuto bishop vakuto uyu anizani uyu Juliet Juliet atopinda mumiliyoni achingokoira Juliet chiutsiwa munoti bishop ya achingokoira akutopinda mumiliyoni ukangoita zvechechi haukuri ave kutukana vekutukana
kesi chaiyo mazana hakuna no one is interested munyaya dzekutukana nevanhu hakuna achine interest anotomanya kumasikisi kuri kunakidza uko havana nguva yekusora chochazvirani basa rese haukuri unoramba chingori papo haukure handi mazviona so kuri kuita mari ndekupi kuzvimasikisi uko hanimona Hanzi King lisakanditaridza mari yake yaitove 2.5 Natasha Nyemba tasai moni page yakangoti ndakarisa page yake ndakarisa musuno rinenge rine restrictions saka risiko chakuri pati angatoye ku asi ku 2 3 something for something animona angatoye ku enda hamiri muchingotaura anika chingoya chingosudza magara yake yoyo kone ndi yake yakushansa yoyo yemagara yoyo Regina uyu wemagara uyu Regina akanga achitoonekwa stereki paakanga achita zvemagara kone ndiye magara iko zvino akazotaura kuti ina harichadi kuti akonde ndiye kushama ndichitadza magara angu andika ndakunda vemai vechechi ndakuda kuita zvinhu zvakadzikama inde munoona maviews akadzikira zvokutodaro inde mutisa maviews kunukudza ichokwadi zvane ndichiona inde ichingoona kaini nyaya dzakapeji ndodzidzira sane ichingofurawo nichimbozumawo nichidarika andimaona akadzikira engagement zvokutodaro vanhu vaivinga magara iwayo ndo akaenda asi yakazoti ake ina angu harichadi kuita zvokudini zvokuti ndivhure magara ndoti ndakuita zvekuchechi ndakadzokera kuchechi and saka decision yake vanhu vaizara vachitukirira asi varipo pamagara ipapo vachitukirira asi varipo pamagara ipapo musuno murora wokwamusekiwa akaisa madhende kumashure uko akatora mwana akamisa pamusoro wemagara ana magara anditi akaisa ekuisira magara emadhenda animaona mwana I'm just saying the truth handa kuti ndanoshama ndikungokudza ichokwadi chezvinhu zvikuitika pasocial media it's just the truth kuenda kunorosa hunhu zvazvako kuramba uri zvazvako ina ndawanda kuti ndandorosa hunhu ndikokudza zvinobhadhara zvingabhadhara ndichikupai mareference animaona ndichikupai mareference ana utikutara na 7 million kasha we're talking of somebody with 7 million followers. What do you expect? Kona ne 8 million followers. Akatenga imba kana kwa America. Ane 7 million followers. Nigeria usaka noti ne population yakawanda. Kuno ku Zimbabwe, kuno ku kwedu ku Zimbabwe. Ndiani ane 5 million. Ane 5 million ndiani kunze kwa Coach Kenny because Coach Kenny is a fitness coach. Andika so konde ndekanogona manje anoti this time akabata nyika dzese because the fitness nongodiwa nemunhu even uri kunyika ipi kana kuti ipi. Saka munhu isanongofollowa kuti fitness ende ko zvinakabva zvoita pachimusha style akabva atora dzimwe nyika dzine culture iyoyo andiona ndiye munhu ari ku 7 chete andiona ndiye munhu ari ku 7 million kune vanhu vakawanda ku Nigeria population yavo yakawanda saka ichona vana Bright na Edna na Bright vaya kunde ndi vachienda zvokungodla nekudini asandori ne 1.2 million asi chinonakidza kukuya chinonakidza kukuya sikunze ne 1 because vakawanda ku Zimbabwe ndiani kwa ne 3 million ndiudze ane 3 million ndiudze ndiani tine atinoti ma big celebrities cheche vana japresana vana weri ma 3 million hakuna muna taitovhunduka muna kapinda million tototi 5 million hanimona taitovhunduka kune vari kutambira kuma 8 million uko 9 million uko variko ku Zimbabwe tikatonabira topinda iko zvinosofa tototi tikana taiti akachipura 2 million tototi akatochipura because atisvikiko kuma Zimbabwenzi hakuna ende ma Nigerians anosupportana Jenama anotamba Jenama shamwari akora murume akanomusupporta animona anomusupporta anenge achitamba achikoira achidini murume wake jenenge achitora mavideos tasai muone mari anoita ina ndisikukuudzai coach Kenny because international gym fitness is for everyone. It's for everyone. So ndikukuudza ichokwadi guys, I'm just telling you the truth. Andina kuti endai munoshama kana endai munorasa mhuri ndikungotaura zvinhu zviri pasocial media. Andizati vazhinji venyu vakuita content apa mama content creators ka vazhinji venyu apa asi hamutozivi kuti motangira papi content iyi, hamutozivi kuti ndodini kuti ndisumuke. Andi ini ndirikungokupai handa kuti ndai munoita, ndikungokuudzai because mune usimbe kunotarisa nekutsvaga nekuda kugula kuti chikuitika. Handika saka ndoda kuzama ngokuudzai kuti ukadai so ukadai content handika kana mchida kusimuka kune avo macouples munizwisise macouples ndakuchikudzidzisai content creation cho mahara yamunochenjwa kwa munoenda unochenjwa kwa mahara uko. Handika ina ndina munhu kuita naye partner yekuita naye content
Andimona andina munhu wekuita naye content. Saka imimi vari kuita content vari macouples. Content yemacouples because inokopegwana. Nigeria will come and see what you have done kuti vakopewo vaise kwavo. Ghana will come and watch you kuti vakopewo vaisa kwavo. Iwo chinovaocha uchikopa uchiudza kunoko. Handimazvona tichinda takadaro. So zvaunoita iwewe kana uchita content yako isa English captions. Musaita uye nine shona. Handika kana kuti don't talk at all. Itai ma signs. Just do a video. Don't talk. Don't talk. That way you are attracting even varungu vanouya because apana kutaugwa shona. Pakungoitwa zvinonakidza 3 minutes. Handimona. So everybody will come and see. Handimona. Everybody will come and see. Kana kuti moisa ma captions enyu echirungu. Handimona. Echirungu. Moneta ma captions enyu echirungu muchida anodraw vanhu vese. Mumbomira zveshona because zveshona unongo attracta isu maZimbabweans tine godo hatiuiko tine godo hatisapotani because pandinochifunga kuti ndikuenda kunosapota ndinopesera nda kutukwa saka nongozvidza kuti yesho kondofirei zvangu notukwa rega ndingorega kusapota. We don't support each other. Andimazvona itai nechirungu usati kwai handigoni chirungu vhuna chirungu ichocho yesili vhuna chirungu ichocho uchita skiti mazana tatipa vaitanga vaivhuna chirungu iko zvinova tove perfect vachienda vakadaro. Kune AI andika kune AI inokubatsira artificial intelligence ya inokubatsira paunenge uchiita ma videos ako anotokubatsira iko zvinokubatsira zvese. KuZimbabwe tinotukana sereki ku Nigeria vanosapotana guys. Akushaikuwa mabhula ariko asi kuZimbabwe zvakanyanya vediwe kungodai kungobvarwa kwemunhu usina pawatadza kungokuveka ende tino hotspotana umwe ndingachituka kuti uzotora zvinhu zvasingahwisisi ushiya kuti zvinotara zvizivere because akangozviwa zvitaugwa kwakazviwa atofamba nazvo. So amuzuti pa social media panapa vanhu tinongowachisana kana takofunga kutukana isusu pachezvedu panapa tinoudzana zvinhu zvisinambovira zvake exista guys kuti zvinyatsoita power tigwadzisane. Handimona tinotogwadzisana nekudza kuti futi senge zvikazodai zvisipo zvekunyemba zvaya mupfungwa dzangu kuti ndikugwadzise utomhanya nazvo ndakazviva chitogwa utomhanya nazvo tinokukusiya zvinenge zviri zvekungonyemba. Ngatirege kutuka vana ava guys. Ngatisapotei vana ava. To those who goes there to support vana ava indai munosapota vana ava. Anditika maka musavatuke. Handiti let them be. Regai vafambi vasina bhurugwa ndo zvavari kuda ati murume nemukadzi vari kuvakuita content vari tu vari kuwirirana. Let them be. Antimaona imi isusu imi kungonoona moseka kana mainyono this is too much. Go via the manager. Tell the manager. Kozita ndavanzwa chitara point kuti anzi kuna vanhu vakati support. Vanoda kuti controla pavanhu. And it's true guys. Haungati iwo uri munhu wangu. Andika unozviti uri munhu wangu. Ndokuona chinditukirira mu comment section. It doesn't work like that. Handika ndina Magi uyo Magi Max arapo. Anditi Magi Max munhu anoya kuseri. Utonyadzozviziva. Toita kana 3 months sinambotaura. But pandinoporonga notoya kuseri kuti simeni ndofila pakati ndiye munhu wandinoda. I don't need to nanya comment section notanga kuti tukirira comment section pandano kuda kuoneregwa. Hausi munhu wangu. Zvachitogwa nevana vaya. Kune vamwe vanhu vakanga vanotanga vanopretenda kuti vanosupporta vana vaya. But vachizonovadhisa kune vamwe vanhu. Why? But Anna, you can't tell them content what they want to do. It's their content, it's their faults, it's their data. You do your own. You can't tell them, my sister, kutitai shakati to guide. Let us guide our own relatives first. Let us guide our own relatives first. Before we go guide ananyati wataka wana watokura pa social media wakato zvira vega toda kunova guide. Let us guide ourselves first. Isuta popedza kushiguide here yaskana. Inga tiri very bitter. Tiri very tinongotuka vanhu ngati shiguide isusu first before we go to guide these kids. Let the manager handle the job. Let the manager handle the rest. Zvinyanzo chari kuita nemukadzi wake haasi kuita nemunhu ari kustreet. Let them be. Guys, I hope one day we got satisfied voice rangu ripamusoro mundiregerere guys. But tikungo kwanisa ore basa. Andikati uri masandi zivi because vana ava ndivo vazvitaura. Inokudzwa kuti zvataurwa naJoy. Handimona.
zvatagara tichadongodzokoresa zvokuti kune vanhu vanotisapota vaitisapota mwachitiri mativatisa muhotera handika moti ndai pasi chamudhya mutaura kuti ndakuvatisai muhotera but ini ndiri ndaburisa mari yangu vana vadai guys ndawedzerera here hazvina kutaurwa here asikana tauraiwo chokwadi hazvina kutaurwa here nevana havana kudaro here havana kudaro here havana kudaro vadaro vanava vakati anyway kune vamwe vanhu vekuti toona chitiudza mucomment section asi une namba dzangu rotaura neni anditika imi unouya uchitaura kuti hanzi uchitukira uchitaura kuti hanzi yemwa uri kundisura mucomment section but une namba dzangu asi iwewe wainiti posta pasocial media kuti ndakurarisai muhotera but iri mari yangu woti musaudze vanhu but nenyaya yekuti tichiteerera taingonyarira tongoita zvatinenge taudzwa haana kudaro here kudani ndawa zviri wrong guys kudani ndawa zviri wrong ataura mwana uya hanzi vamwe makutota hanzi vamwe makutondiposta saka ndiri kuzodza zvaataura that means kune vanhu vari kudaro handimaona kuti munenge mchizamba kupretenda kuvada asi mukutorwadziwa nesuccess yavo pane vanhu munenge muchita kunge muri kuvasapota kumapeji kwenyu muita kunge muri kuvasapota muchiisa mushure maposti kunge muri kuvasapota but muri kunovadhisa pari kunodhiswa muri mucomment section guys i-double standard life doesn't operate like that life doesn't operate like that guys ngatingotsiuranai tese tiri mabloga pano hazvidaro guys hazvidaro handiziva kuti zvachienda unga chireva ndivanani but ndiri kudzokodza zvaataura handimaona haungati inini papeji panapa ndoya ndichikuposta handizi ndoya ndichikuposta iwe Judy panapa tira kuti I love Judy so much Judy ari kugona Judy ari kusunga kudai so pauri kutsondogwa ndiye ndiri mucomment section ndichikutsondora futi double standards doesn't work like that it doesn't work like that ngatiregei kudaro guys ngatiregei kudaro saka kana chingosapota vanavo ngatingosapota kana wadhakwa navo siyana nevana ava vangozviitirawo zvavanoda kungoitawo vachienda kumberi vakadaro zvichingodaro handitika aiwa masitera musatore masitera guys because me I don't know kuti vana vangu vachire vanhu me I don't know because vakaenda futi kuCape Town vakaenda vanenge vakazvinotora futi nemari dzavo here ameno zvikanzi yacho zvikanzi ningochiti inhandiziviwo guys nava vangotaurawo inhandiziviwo but ndochanongokuza chekungoti pasocial media zvizhinji zvamunoenda kumabloga it's fake handimazvinzwa pasocial media zvizhinji zvamunoona kumabloga it's fake guys munhu ndinai chipotera life yandisina kunge ini zvangu zviri connectika handika but unotopemawo hautorina uri kubhilivhisa vanhu handimaona urikutobhilivhisa vanhu hauna sometimes kutongonyarira kutori nani because vamwe vanenge vachitongozoziva guys handimazviona so ani muri kunzwa kuti vana vaidzi postai chakati mutaura kuti ndakukwidzai ndege kana kuti ndakuendesai kuhotera but iri mari yavo yavashandisa handisi ndadaro vana ava ndo vadaro but pane aizviziva iyi hapana kutsvaga glory nemasita evana kutsvaga glory kutsvaga kuzvipusha uselfish maona kutsvaga kuti nini ndizvipushe nezita nemasita evana pressure musapiwe pressure pasocial media hapana murombo pasocial media pamasocial esa hapana anotina handina hapana wese andingati ndiri mbinga inini ndine mari yangu inini ndiri boss lady inini ndine mabusiness yangu munhu wese handimazviona munhu wese ndozvanenge achingoita hakuna ndakubvuma kuti very well muchina zvakadai zvakatooma so hakuna guys stop admini muri kupiko bvisai macomments vanhu varikutsvara mastevan pano please guys don't do that makugwisa zvamakuita izvi I don't like this guys musadaro indingotaura zvikuti I'm just repeating zvataugwa nemwana uyu handimaona ndo mabloga ndisu mabloga enye kuzimbabwe then you are inspired we are inspired ukaona timu richirwa imi mabridesmaids mukatanga kurwa pachezvenyu muchigwira kuti ningi aiwa hasisimeri vane life iri better streak kudarika yaningi muchigwirana imi life inotsikawane muridzi wayo believe it or not hamuna tinokutadzai zvamunoda kuona ani muri kunzwa we show you what you want to see mukazopinda nyaya mubackground chaipo ka munoti yezvo
munobata musoro kude kuti naye Jesu wangu mai wekani ndakandisipa vana sisimeni kana mufiriji mavo muri emtam nakana chinhu ko zvavari ko levi vari kurama ilife rudziko naye mwari we Jesu ko zvavari munobata musoro nesu marole model enyu. This is the truth, honest truth. Life ye munhu inozikamwa nemu. Do you think kuti nchayapana panchikudzai kuti mbedha wangu wakavhonjokera? It's just an example. Ndingaya kuti kuti guys izvo zviso mukona bedroom muka mbedha wakatowira guys. Wakatowira guys andakana mari kutenga mbedha. Do you think I will come and tell you that? Do you think kuti kana kumba kuno kuzvichivava zvindiri kuzati guys kumba wangu kuri kupisa? Kumba wangu kuri kupisa guys. Baba vane vhiki vasingavati baba. Do you think I will come and tell you that? I was just bo everything correct guys. I was bo zvekuti. I was zviri guys. That's bloggers for you. That's us bloggers for you. Hati muri kudzwa? Yes. Saka ndiri kuzama kungoti be inspire yourself. Push yourself. Animona, push yourself iwewe. Antoine, kuti I want to do ita zvinhu zvako. Create your own vision board. Your own vision. Ndoda kuzodai paupenyu, ndoda kuzodai. Antika do your own thing. Antika uchinda uchiona mukona zvatikona kunana uya yanonzi Olivia. Antika tukuzviona anotoita pa live. Tinotoona pa ma video yake azvisho kuti tinoudzwa. Go there and get inspired. Hanimona. Siya ine zvokukreata va enemies muchigwa ma comment section. Uchirwa uchirwira simeni. Handika because vaya simela utadza kuti ndakapfeka chijamba ichi kukana chisiri changu. Pane pandinga kudzera kuti izvo ndakatokweta wig ndakapfeka isi yangu. Pane pandinga kudzera kuti izvo zvakazodai so pane pandinga kudza. I will tell you zvauda kuona. Zvauda kuona zvadokudza. Hanimona. Gutsikana ne life yaunayo iwewe. The life dzamwe vanidzika sena nadzo. Hakuna. Comment section vakawanda venyu, you are even better than us. The honest truth. Comment section is story pa spotlight. Vakawanda venyu, you are even better than us by far. Comment section. You are even better than us by far. It's just that hausi pa spotlight. So life yako, life yako nditozivi. But ipache zvako cheko you are living bo, you are living large iwewe. Utori bo. Iwewe. Anonzi hair tutorial peli pills. Ngoti hair tutorial anobuda. You are living a better life than isusu. Urizi. Because ndapa ndiki ndichata pressure yekunopinda kuno chakana na mabotiki avanhu mtoge mapicha ari ndi kubelieve kuti ndavhura botiki. Guys, wona indazovhura shop. Ndikutengesa chino, guys, ndikutengesa chino. Ndichakupai, ndichatsvaga matisi kuita pressure. Animona. Ndichatsvaga matricks kuita pressure kuti ndizame kukutaridzai. Handika ndoyane kitchen rangu ramakaona ramunoona everyday ramunoseka ndo kitchen rangu raripo. I don't have to believe say you kuti ngende ndakatomhanya kunotsvaka kitchen because ndatukwa ndikwa kitchen ndakaona ripo zvaizvo ndo riripo ndo riri kutonga. Izvo ndo riripo rakavhara as long as zviri mukati zvisiri kuonekwa. Ndakoti ndikudzei kuti comment section vakawanda venyu you are even better than us. Musazvitarisire pasi. You are even better than us. Stop getting pressure from these us so-called socialites or bloggers or what. And we've got nothing. We've got nothing. Zvizhinji nezvokungokubelieve sai hakuna. Ndinonopinda muchikweleti chemota. Inondidzipa kudai. Yakandidzipa kudai mota iyoyo zvoti ndinozosera ndoita seiko. Handimaona. Asi kuno kundikubelieve sai. Ndikubelieve sai. Kuti akupi correct zvakabatana aiwa zvakazodai zvikuru sei team iri kuno ku diaspora is just that hamuzivi vari ku Africa kuno kunopiwa motikari free ku garage wozobhadhara mbijana but pakubhadhara mbijana inokukamba kabude because ne mama mabuzi wobo ndonotora iro Range Rover ndoyana ndori pack up ndichuzonzi 300 pamwedzi 300 shoma I will pay. Do you need Range Rover? Come on, I'm sorry, any team diaspora, Antika, but I'm just trying to go the one Kamakachukwadi, Kavasingasivi. And do you need Range Rover? I couldn't believe you say, Ishosho. Do you need Range Rover? I don't need a Range Rover, Kuno Kuseni Shangwin. Do you know we end up 300 you are your pack up. And you know what?
neRange Rover guys. So kana kudrive Range Rover kungobva kuenda kubasa nokudzoka nekudzoka mapictures am nokuita live ndiri muRange Rover so that you people can see simeli vane Range Rover she's living large. Yeah? Variko Anmona South Africa kuti aikaona ka life kavo vaitofamba nezimutara vari vaifamba naro saiko zvino vakandosvika katopinda aiwa zviri correct aiwa kuno kunopwane kuSouth Africa ungaisho waitenga cash wongo usingatori nechikwereti kuno ndinonongonopiwa mafoni kungomira unongochiba phone ishi unongochibhadhara 40 pounds iPhone 16 Pro Max unongochibhadhara 40 pounds pamwedzi. Party house kundinzwisisa you are not getting me. Sometimes listening is a skill. I am not saying kuvanhu vari kuUK vese vanotenga mari yechikwereti. I didn't say that guys. Basira yo party understand. Ndiri kuzama kutari. I'm talking about us bloggers, socialites. Ndisi vanduta nezvavo kuti wesi kana ndiri ini sisimeli vari kuno I can go and get a car because dzinopiwa chikwereti. Ndo yando believe isai. That's what I'm trying to say. I'm not talking about general people vari muUK because vari muUK general people vari mari dzavo kudhara makachanda kudhara vakoya muno kudhara. Vakutotora zvinhu kusiriko. Vakauya tisombotara nezvevanhu vari mucomment section because ndataura wandikati vazhinji venyu vari mucomment section mune life dzakatonaka kudarika dzedu. Anditi mune life dzakatonaka kudarika dzedu. That's what I'm trying to say. So I'm talking about us. Hands Range Rover from the 1,000 a month. I don't know. I'm not going to quotation never Range Rover, but the guy never knew when they're going to advertise. You can't know what is 300 per month. Hands of that from my loans too, but he hardly you take it on a loan. Kashoma, kutra on a loan because vashinji vanenge vasina mapepa. Kuti utore loan in motor South Africa nechi credit unfa ungo ine mapepa kwari in order. Handika, how many has papers? How many has papers? You are a foreigner. When you get South Africa on a paper, you opt you go and buy cash. Kana chida kuzotoa uchikwereti ne mapepa o is true zviri kwauri. Vanadzo vakanyarara. But ndikuzama ngokuudza chite ngoti kuma uku musapiwe pressure nesu ma socialites ma blogger. Hakuna ingori fake yega. Ndocho kwani fake. Tino believisa ne vudzi, tiko believisa ne butsu, tiko believisa ne hembe, tiko believisa ne mota, tiko believisa ne zvinhu zvinenge zvisipo. Anmona, zvinenge zvisipo. This is the honest truth, whether you like it or not, but it is the truth, guys. Saka chandiri kuti ndingoti siyai vana vaitararame zvavanoda. Kuma bloggers imimi comment section musaswera yenyu muchigwa antika musaswera yenyu muchirwa muchitungana kutangwe munoziva life dzavanhu hamuna chamunoziva munoziva zvatinokutaridzai zvatinoda kutaridzai ndo zvamunoziva. What I decide today to show you ndo zvamunenge muchigwa nevamwe muchicreate ma enemies handiona nezvinhu zvaunenge usingatozivi zvandakutaridza inini because wakango nangokutaridza handimaona. Let's stop it guys. Ngatizirege vana handitika kuti vana vavaka kuva ndikudzei manje trick 1 iri pakuvatuka kwamuri kutoita. Pakuvatuka kwamuri kutoita vana ava muri kuvasimbisa manje vanenge vakunyatsa kutokupindura chaiko. Muri kuvasimbisa. Takatanga chimbotuka tukote sango cheta pressure, kutango cheta BP uchadini, iko zvinota tangotomira. Animona, ndatongomira. Chokuti kwa kune kutuka ndotara dzikata sakuvata kana kudlasadza zvotoka ndotodla kuchinzi kuri kuitwa kune kwandi kuitwa live tuka nechitodla ini chitoita zvandokutoita animona nokuti takasvika pakuzudza kuti azvibata kungotukwa guys kungotukwa nemunhu usingazivika izvi zvinoda kuvhura page kungovhura page munhu yaito ntuka ndogona tukanga moti kwaive namai vaya animona zvine kana basa zviye zvongotukwa nemunhu usingazivi animona anongoyongo kutuka saka wandibvisei wataura wandadhei ndi what's next. And so what? You guys still am chichika kutukwa hivi. Ura ndatukirigwa. Sisi wamwe takatukirigwa vasikana. Am I disabled? Andina nzeve. Am I not eating? Am I not going to the toilet? Chinja kachinja. Hapana. Akanga chitokutuka ndiye akatozvipa labor.
labor kusoro uchitoita labor kuti ndazonda eish ndakazo eish you know kana ndinobatsirwa nemwe munhu yemwe musoro kutodza kumuto mu approach kuti akubatsira because wakambobutuka but iye anongwarira makalife kakarutongoenda mberi andimona saka zvezvo pa social media zvinana dhiri zvezvo musanyanya kuvhunduka kudza ichokwadi guys musanyanya kukwata zveino kunyanya kuvhundutsigwa nesu so ma socialites hapana andimona it's entertainment go and get entertained handika kana pari kuita zvechechi go and worship pari kuita zvemasikisi go and laugh handika pari kuita zvekudzidzisa go and learn tishinda takadaro I hope andina munhu wendadini. That's what I'm saying, Linda. That's exactly what I'm saying. One thing that people don't understand is that on social media, people give an impression that all is well, yet in reality there's more to the... Do you think do don't put a finish. Don't put a finish. Don't put it. Auntie Mazona. Auntie Mazona. Azviti mulaivu munenge muchitopisa mbele chinenge chitovava animona but nditoya pana pachitokuti aiwa zviri correct guys aiwa zvikazodai murume wangu zvikazodai kuchitovava guys zvinoita zvokutamba ivi musatanga maguys kutenga mafuta kandi mafuta tona yacho mafuta serum ndini supporter guys ndamboenda kuAfrica kunoda timu Africa guys ndini supporter andika saka ndangoti ndikukuudzai wangu sevamwe vangu pano andango anohwa kudawo asi ndo chokwadi nanga ndipuipesha nesocialite zvaditi kukudhara kuseri zviti chero ukati kudi chokwadi ndechichiziva ngosiri vamwe vacho chokwadi ndechichiziva saka ndakukutarisa ndokusekera totoisawo malavhu nemalexi ipapo perikuisa vamwe but the truth yayo hatinacho ani mazvona simple asi vari tutuodata content creation itai content please do content itai content andichika muri tu muitechi mitere mari social media is full of fake life social media iyo pachesha is full hakuna munhu anovhuma kuti andina hakuna anovhuma kuti ndinokundwa hakuna anoda kuenda pasi pemumwe hakuna anoda kupa social media anoda kubvuma kupusa handika munhu wese anenge aida kusviti ndindakapenga aiwa ini ndinopedzera munhu wese aiwa ini ndindakapenga so ndichagara ndine asi wapedza kuti ndapedzera vanhu stress yaunenge unayo kuseriko so stress yavanozoita so kuseriko stress wapupa furo watuka wadai stress yaanozoita so unoita stress especially ukatuka munhu asingakupinduri ona munhu akandibira mucomment section kwai chii chichikuitika what's going on mon zvakaoma guys sorry ndikuramba kukwidza ndikudonha ndikuti connection failed andona wapedza kutuka wapedza kudiyewa ungadza mavhizo wadai kana unobata kudai stress yaunenge kuita guys is not easy kungotuka vanhu so vasingakudaire it's not easy kana uri munhu dzakakwana guys kungotuka vanhu every day vasingakupindure vasingazoti vari kufungei vari kurongei it's not easy guys unoita stress right andisogona kukwidza uya kuinbox ita zvekufona isai number guys pana nhanda kufona sandapinda panyaya yedu iyi nyaya iri sensitive very sensitive fona mupei number afone kuseri ari kuti akabigwa gafonetoni ari kufona here alright
pane ngikiri pane nyaya yakaendeka nyaya yacho hapana andina credit yekufona inofona kuwhatsapp unofana kuwhatsapp you call kuwhatsapp chiko chikuitika zvokuti hanzi chiko chikuitika alright. Inzwai guys, pane nyaya yandakauya ndakatry kuichinja voice nyaya yachona, but let me put credit to call. Fonai ku WhatsApp, change kuitika. What's going on? Bavandia, change kuitika guys. What's going on? Fonai kuramba kuita vanokuti connection failed. What's going on? Let me put credit for you to call. Okay. I saw Muna can't be them comment section. She had blocked me for years. Okay. But I took a chifona ituoni fona iku WhatsApp no amuna credit. Oh. Okay. Makuneswa muno kushanda makadi kusisimeli. Did right ndiri pa live. Mama makambotengesa mafuta foni yangu yakahekwa saka inini ndakutosenzesa new number ndiri kutsvaga foni yangu saka ndakaita ka small problem ndikadaiwa nditaurirawo hama yangu yakambondibetserawo ndibvokutaurirewo nyaya yandinesa iri personal. Saka ndiri pa live ndibvise pa live andi munozo handida kuti zvizikanwe munozoona kuti mukaisa pa live iri ndiripo. Alright, saka again ngokufanira ndapedza live. Say alright. Alright, sharp. Alright, sure. Ndichingopedza live ndobva ndakufonerai. Alright, takoma sharp. Okay. Ndodzo nyaya dzanenge vachiti havadi kuzikama vanoda kuti tigozochinja mavoice kuti munzwe nyaya yanzi ndine nyaya yangu iri sensitive zvakare but ndoda kuti ndigozokuudzai but apa handidadi kuti nditaure kuti ndizikamwe saka munozona kuti munoita sei right. Pane nyaya yakauya guys, regai tipinde panyaya iyi. Pane nyaya yakauya pandiri handitika kune nyaya yakauya kwandi kune musikana handichati musikana mukadzi pane mukadzi akandifonera ndakatry kuisa nevoice ndofunga ndinanyatsogona asati ndanyatsogona kuchinja zvemavoice zvachona handika mirai ndidzokorodze nyaya iyi sekutaura kwakaita hanzi regai vauye life kan ava vari kuti vada kutanga vaudza inini first then ndichazoiunza kuno kunyaya yachona vari kutanga vaudza inini first sezvandikuita ndikukudza inyaya iyoyi handitika zvandikuita nyaya yandikukudza iyoyi right. Pane mukadzi akauya kwandiri nezuro. Mukadzi uyu auya kwandiri nezuro makuseni ndobva ti sisimeli ndine nyaya yandoda kuti taure nemi asi nyaya iyi iri very sensitive ende nyaya yacho yakatooma ndikandati taura ndinzwe nyaya zvikanzi saka nyaya iko imimi ndimi vavemunhu like kusiri kufamily ndimi vanhu vekutanga kuziva nyaya iyi. Mufamily kune mainini
stepmother vakantakatokudza nyaya iyi recently kuti vazive nemwana ane 21 neni. Right. And similarly not to answer it. Oh, okay. Iri pa silence saka neni singatoinzwi bilaitoni. Muri manje mimi muri pa phone ka. Muri pa phone. Chi drop pa indi phone. Yeah. Hello, Hello, muri say. what's somebody boy? Did it right? Hey, Chi, what's going on? Dawana mna kandibira mari yangu mu comment section. She had blocked me for years. So Nangondi it is Asha. Okay. Makabigwe. Mari 850 pounds. How? So what happened is Faith akauya ku group re UK, right? Achi advertise kuti anoita zvema holidays as a travel agent. So I booked a holiday with her kwenda ku Morocco. It was for 2 adults and 2 kids. Out of the 2 adults and 3 kids. Out of the people who were booked the party edu, 2 vanga vane maZimbabwean passport. So they needed confirmation booking so that they can go and apply for the visa. So Tampa deposit 850. We said to Faith, ndikukumbira confirmation booking. Similarly, mimi munoziva kuti ukabuka even pabooking.com usina kubhadhara, vanokupa confirmation booking. Kuti ushande uchigara muhotera yakati musi wakati ozocheck out musi wakati, mari yako inodiwa musi wakati, andi ndo zvavanoita. Faith refused to give us the confirmation booking until tatosvika pamadays ataifanira kutravela. Advertiser in a holiday, which was exactly makabloka na WhatsApp. Makabloka na WhatsApp because akufona. Makabloka na WhatsApp because akufona na chindi kuede mose papa. Anditombozive number dzake dzekuWhatsApp. Alright, shakamira ndimi age. Let me age here. Chingoigadzira sevakadzi vakuru sevanhu vakuru. Let me age here. Titaure tisolve zvakanaka. Aiwa, angachitofona pafoni yauri papa. Saka ndiri kutomuedza ipapa. Nditomuedza ipapa. Kana musina kubloka na munotofanirwa kupinda ipapa. Faith ndakumbloka ndiyakandibloka ndokubloka mara nemari yangu sei. Okay. Faith ndokumbira kuti unblock my sister katisolve nyaya yachona. Ndokumbira kuti unblock Joy. Unblock Joy. Number yangu because ndakatochinja nyika. Sisimeli saka this is a new number. She doesn't have my number. Okay, all right. So she wouldn't have blocked me because she doesn't have this number. Okay. So ndikutry kumuita. Don't continue. Kutaura zvakaitika. I can't answer because I'm just using one Ngikiri. I can't answer because I'm using Ngikiri. I'm using one phone. Ndikwanise kuansa. Right, taura. Kogona kana muri pofonai. Komangu. Kugona takavabloka pano mai vaya takavabloka pano mbuya vaya vanongotenderera vachingotange mwana mudiki hai. Victim yaFaith though, but ndingotaura. Kana vakabloka it's okay ngavagare blocks you. Saka sisimeli. So what happened is takusvika towards kuti holiday yakuda kusvika vamwe vangu havasati vaapply mavisa, confirmation haisi kubuda, itinerary haisi kubuda. Faith, I need this papers because kune vanhu varoda kuapply mavisa. Vamwe vane maBritish passport, it's okay, they can just go. No response, no nothing. Then Faith goes and advertise a new holiday. Oh yeah, I'm going to add the other number, all right. Inoendzana ne850 takanga takamupa deposit for holiday kuMorocco. Ndobva ndati Faith, since iwewe waramba kutipa itinerary. Apinda.
apinda yes. Because hapana proof ya confirmation ya booking ya holiday. Proof ya confirmation ya holiday. It means the holiday was never booked, because I even asked the name of the hotel. She was refusing, because I wanted to confirm with the hotel that takabukwa here. Hotel could have given us the confirmation, but she would not release that information. Mirai yapedze ngotaura. Mirai yapedze. Takuona kuti papinda muripo. Rega yapedze ugozotaura. Rega apedza ugozotaura. Alright, aiwa tikukunzwa. Endera mberi Joy. So then manam tichendi swapira undipa holiday ku Grace. That never happened. This is where we ended with Faith. I tried to communicate with her. She blocked me. Hence, I keep on saying, Faith, you stole my money. Because I gave you my money and you never provided the services you were advertising. That's why I'm saying you are a thief. And I will repeat those words until I go to the grave. What you stole from me. Okay. Fei pane munhu ari kukomblena pana kuti makatora mari yake 850 pounds ende hamuna kuita sezvamanga muchiti muri kutengesa business. You want me to talk now? Yeah. Okay. Thank you. You know what? Those later, Joy. Joy. I know Joy. Let me just go back. I know Joy. Joy's mother and my husband, they work together. They used to work together as teachers. And then he artists around. I know Joy from Glenora. And they, so they work together, they communicate together. And then Joy, when Joy, my father is late, so don't say my father. No, because you are lying. My father is there and can stop my father. My father. Okay, listen, now I want to do my father this time. I want to do my out of this because my dad. Dixie, hakuna message. Hakuna message. What's up? I want to speak to you. So tomorrow, Joy, ndokubira chumbonyarara Joy. Can you please nyarara chawe? So I want to inform you please from the. Okay, no problem. Joy nyarara chinzwe. So nyarara Joy nditaure. Saka namchiro it's good, you know, in a man of God, and sometimes you make yourself foolish. So I want to tell you, don't want to do foolishness. Hold on, I will start from the beginning of this person. Joy. For that money, I will answer for myself, Mary. Can you mute him? They mute achitaura ichinzwe, but Musa, don't throw names kukwari. Musa my names, please. Just go back, Mary. If somebody comes to you, actually say that I'm going to faith. That's why you see I was quiet so that I told Madame say. And then when I send you my evidence and everything, you understand. So you can't just say to somebody, don't state the answer. It does not work like that. So even on those from Glenora, because am I actually want to pay and the say is teachers. So we don't be a man, the state to prove so that's why I wanted to know to see back from Glenora. That put aside. Joy, I should have only do not group UK. I don't do groups. Many you know that. And it is. I don't know. Joy for mute, talking about me. Including you, Joy, including I will show you. I'm not the people you cannot report your opinion. I'll do the same. So shut up. Anyway, Miss Woman of God, I'm here to answer. Yes. So give me the floor to talk. Yes. And if you go right. That's okay. Let me not answer. Just shut up. So I the group, Mary, as you know, the kicking out from the show, the kicking out the door on the crowd. It started at the group, holidays. Looking to the agency of holiday. Not that I went to any group. I don't sell my holidays out. Joy, Joy, Chimbonyara, Joy, because don't go to community. Chimbonyara, Joy.
don't talk about me. Joy arikubvisa pamute arikubvisa pamute Joy chimbonyarara apedze Joy chimbonyarara apedze Joy. Very much. I am a brand. Either if you are talking about my name, let me speak. So if you want to talk about my name, don't tarnish what I stand for. Mary, I love you, but I will sue you too. And I'm going to UK, Joy. You sue me. You sue me for what now? If you are coming here talking about faith, Domingo Nenchonga, let me answer for myself. Nai Joy, chinyarara nai Joy. Joy. I don't know. Don't punish my relationship in Amelie or Amelie. Don't Joy, guys, what I faith. Joy, I hear the vakadzana neta so. Joy, all right, the block and the vese. Saka ndofonera one. Because she don't need. What one because she don't need. Joy hadi kunyarara wa kutomboda nyara saka ndonedza vese. Don't worry, Mama. Hold on. Right, ndabvisa Joy, ndatononedza vese Joy adone. Saka kwasara wega chiyatsonzwa. Don't get yourself involved with this woman. That's why that's why she's now in Australia. They get yourself involved. I'm a brand. Your platform is too small for what I do in life. So if somebody comes on your platform, like what Zimbabwe knows the story. I used to story they're 2015. So if people now put something else and they want to come and talk rubbish, you are not a police person. And also, I'm a brand, I'm bigger than that platform that you're talking about. Because I'm a company, I represent Rwanda. So don't speak of my name, tarnish my name for your love and likes, because I'm telling you. Aiwa, say, you are now attacking me. I should not stand for myself, sharp. No. Don't attack me. I didn't threaten you. Don't threaten me. Don't attack me. Say, Say, you are now attacking me. And you want to anditombozvidi handidi zvangu handivhundusirwe handibhuliwi handitombodi Faith handidi kubhuliwa handi kuzvinzwa. Don't bully me and don't ever intimidate or threaten me because ndakanyarara. I respect you as a sister, but know what to say. Ukati hanzi meni wewe vanhu vakuya paplatform pako vakuzodai ndachita life yangu pano. Hanti this lady Mira Faith. This lady akataunyura comment section. I was not even reading your comments. Hanti she called ukati ndiedhei ndikakuedhai saka uri kuti meli unakubisuwa iwewe kuti ndanga sei. Because you are giving a ground machindenyepera and when I come are you not here? Handina kuedha here kuti zvenya both sides. I do not didn't you edge on the hauna kuedha here pako iwewe kuti uzvimirire. Hauna kuedha here utaurwa usipo here naifei utaurwa usipo here naimi guys muna kutaurwa aripo aiwa fei uri bully fei na bully yeah bully fei you are bully but you are here we don't know your story. She said your story. You are now saying exactly what happened. So what is wrong with that? What is wrong with that? She came here to say their side, auntie. You are now telling us what happened, your side. To talk about the and you are talking people platform. Let me get to deal with you. Then did I call for you to talk about your Let me get to one story. Get my point as okay. My body is bashing other women. What I'm saying to you, you know that I love you so much. No, you don't love me. I don't know that. You don't love me. I don't know that. Because you you're not even giving me a chance to talk. You're not even giving me a chance to talk. Guys, that you are wrong, Faith. You are wrong, my sister.
You are wrong. Mukuti nyaya dzenyu no. Ibo mina nditaure ndakupa mukana. Mina nditaure ndakupa mukana iwe Faith. Ndakupa mukana. Rega nditaure. Iwe haudupa get away haudupa muteme utitaure. Iwe haudu kutipa muteme utitaure. Ora ufuna kuti utitaure unokuti uri one. Urikuvharidzira nyaya urikuvharei. I know that here we don't do that. Here we don't. Here we can do here. UK, whatever, it's just the same. Musati Fundusire, man, mimi. UK, I see a moon. Musati Fundusire. UK, I see a moon. UK, can I papa chigaramu UK, never struggle UK. Papa Zubiramu UK, Muno. Second, so struggle UK. UK, I see a moon. Usadaro Fay. Don't do that. Usadaro, name me. I'm going to the Pula for you. I don't know the Pula for you. Don't do that in the UK. When you get one grabber, Mamuno, what of this community of someone, whenever I'm back in Zakasara, UK, Muno. That's why I'm acting like this. Don't talk. No. Who put your name on my attack? Who put it in oil? But Pam can tower it. Chimboni Pam can tower it. Chimboni Pam can tower it. Chimboni Pam can tower it. Who was only one? But listen when somebody is talking, listening is a skill phase. 25 people are putting straight and correct. We are not going to do that. I am so sorry. I love you so much, Mary. You know that. I respect. But I would respect because I will tell you about the Chimbotera and Chitaura. Chimbotera and Chitaura. Guys, the money Pula. Ask about Taylor, guys. I want get away. Guys, I don't tell them on a shot, but I'm not one E. And can I send to a family platform? Guys, in the people are in the comment section. I'm not even reading comments. I'm saying what I'm saying. This lady I put into Doctor and I am what. Idiot Faith, I don't know comment section comment anymore. I don't know comment section. I give credit to the phone. She is the one who wrote that. Guys, try comment you and we check it. I didn't check that comment. The guy is a credit to the phone before this joy even came on at phone up. And then you got the phone. She called you got no face there. The guy who ate the get to Ingo Town. And I was not yet to Dechi. And we are the age what. Vakuza makutaura vesa vasikudzwisana hanimona uya kudzwa ndakamigwa mari kuti fechitaura chizo chichakaitika pamwana kubira munhu mari pamwe pane zvakaitika fe akurondedzera haachatauri zvakaitika fei akuya kuzotageta idini manje panotaura tinoenda ndakubira munhu handika nyaya yakafamba so akuti iwe vheni we are now in UK mu UK here we don't do that mu UK my sister Faith you love me I love you too but mu UK muri kugara mbavha my sister mu UK muri kugara monti my sister I'm not going to ndakabhuliwa ndichangopinda mu UK zvazvino hamuchandibhuli guys ndane gore zvazvino it's a no andina kutumira kuti patumira mapepa enyu kwandiri ndisongisei still go back inandityi anditombokwati guys mira ndisumuke ine haundienda kuudzai timu UK ndakundibvundusira handika kana makandonditadza pandakapinda ndokanakunyatsa kuziva zvemu UK ndichikwatiswa zvazvino hamundikwatisi handi muri kunzwa kana muchida ndisvukisa tokuenda kukoti imi varungatsiya hama dzenyu dzokuti mimi munoda kutonga munhu wese muno mu UK no mbavha dzakawanda dziri mu UK dziri kugara muno mu UK mbavha dzakabira vanhu dzizere muno mu UK muno hadzina kusungwa ini ndosungwa kuti nokuti ndine platform nyaya yacho handiizivi ndikuzama kugadzirisai handina munhu akataura nyaya yake pano I didn't talk about nyaya yaFaith because handisi kuiziva handimaona this lady just came akangotaura paplatform handika you are giving a platform inini guys mina ndibudzei hamundikwatisi inandikwatisiwi hamufi makandikwatisa ina ndisungigwei chindisungisai ndisungisei tuone mumajera mungobhula vanhu muda kunhu makabhula mumabhesiyo makatibhula tichangopinda muno zvazvino no it's a game no the game has changed you can't bully us takunyatsa kutoziva this time hamundibhuli senyangu handidi kubhuliwa taurai nyaya yenyu zviri straight musandiudze shoko rokuti anzi kana makuda kuita malavhu nemalikes nemunhu kunge ndainvita munhu guys ndamboinvitawo munhu ini guys handina munhu ndainvita pano
Joy was in the comment section andika angoti ndiete andika ndikamuedza ndikati iye fei ari pano chirege ndiedze nafei handiti mukuda kutondibhula handiti kuti munhu akutosha zita rangu munhu ari kuzodai saka munoda kundisungisa saka munhu ari kuafrica akatotaura muti unosungisa munhu ari kuafrica izvo akataka kutota izvozvi munhu ari kuafrica akaijoya akaenda kune munhu ari kuafrica right now akaenda kune munhu ari kuafrica kuna louisa izvozvi louisa akafamba nayo muchamusungisa kasi mukuda kunyaradza inini because inini ndiri muuk muchida kundibhula musadaro handina interest yekutaura nezvenyaya dzenyu handimona but munhu ataura mucomment section handika kuti ndifonerei handiti akati ndifonerei akafona munhu afona ega ndiye akapinda imi makutondida kuti tanzi muuk munachiti izvozvo muuk munosavakazana pabva munomubvunza jaji kuti ini ndinomawo ndiri kobva dzakazana muna hamudziwonere jaji ndiraitiro kuwigirai maproof nemaevidence ndibvunduke jajina nditye koti nigais makoti dai mapinda zvisingaiti ende ini ndinotaura neni ndakamukwanisa zvisingatomboiti imwe gai ndisapinda kudzungaira kudai handina kudzukai gai makundizivini ini nengesi paneta rongu ndepapi ndikaverekera makomenti ndiri bhizi kuti zvirerekera nyaya dzemasocializi zvirerekera nyaya dzanajoyi kana makomenti handisi kutongoverekana nemakomenti enyu vanhu vakungoita zvokutukana koinda kwanepi ndapindepi ndakutodzi mebi dzisi mebi dzati ndakwanepi naye vakoma fei musandidaro inga muri endeka shuwa mukabamba nemungazondibhula here pana handibvunduki mukoma handikwati hallo kundusirwa nevanhu ava ivakona zvanga zvichiitika chisimei andikakuona ini nguva yamatanga handiti kama muchitaura itinge mamusingavereki macomments ndosaka vatotanga kuhundurana ikokoko kuzokumusoro ndobvadzotindakatotangati kominaikogwira pano here nyaya yacho iye vachitaura handitika ndozvatobvunza kuti kwakabigwa joyi nafaith ndiani kozi vese vese umwe angati rega ndifone umwe achiti fona ozodai so ende uyo faith uyo it seems vanhu vakawanda vakabira kozi pane umwe kuti ari mucomment section akataura nemi sakauda kuvhara nyaya dzake no but inini handisina problem yekungoti dei angosvikotaura kaangotaura kuti inini joy handina kubira handiti kana wakatanga kubira mari yako handitika this is what happened iwe uchinandipotera kupolisi nyaya yacho yobva yangopera because munhu ajoy angofona handiona ende indachakatoona iye fei ndachakatotaura kuti regai ndise credit ndikufonerei handimaona saka ndaunokuti uyu azotanga kufona joy zvaipa nyaya yacho yakudzoswa bheki kwandiri nyaya iyi aigona ngoti iye fei chakotaka semunhu woman of god handi sawoman of god fei aigona ngotaura kuti joy sisimeni ndachikumbura kuti nyaya ichiko itaura kufei guys zvasiri right here aigona ngoya kuti sisimeni ndokumbura kuti nyaya ika tigoitaura tiri 3 kuseri I think joy would understand because joy anoda mari yake handiti joy anoda mari yake ane vanhu vakawanda vari but this is wrong aiwa inika kuparidzira havaridziri notanga kutanga ri kwataka inini handiona kana ndinamalavu nemalexi like come on like really indauya mana ndisingatombozivi kune nyaya dzavo saka malavu nemalexi andozoda panyaya yavo yangomukira mumakungo omudei nditoni nyaya yangu yandauya nayo iyi I will pick up Joy. There's somebody on the call. But now she want to attack you. And then after attacking me, it's Joy. I'm going to day. You didn't phone and phone. I don't. I'm going to take credit. If I got to take a credit, you could phone it. Don't come in and take a comment. All right, phone tender credit. Move on. Mati for WhatsApp I say kuti muri kunofanira direct jiki muno mwamwe kiti izvozvo platform pamwe platform tataura watching slander achizodai so she could have just come and said you know what is really ndokumbura join us when ndokumbura tikapedza talk say simple joy wega wakabira kozi vari pavamwe vari kuti sisimeli tiri pano tijeiwo takabirwawo naye faith wacho naye saka ndofunga kuzama kuvharidzira but asabate inini ka asadi atake handifungi chero jaji chaichaiwa chokukoti chaichaiwa handifungi kuti anenge ane dzinokakata tinandoriwo nedzinokakata kwacho kwanichasungiswa ikoko andori nedzinokakata jaji chaichaiyo come on guys imosadaita sei munhu angouya ndadii handina kudana joy handitori na nhamba dzake handitodzizivi ndatozoona ipapa handimaona orit iri bhodhi yarega ndimunzo ari kufona ijoy wacho zvakaoma vedwe uyenikisi ari kupiko ina guys musambofamba kanipetena guys muchinduza zvoti kwanziyeyo UK wati izvozvo ndizoita rebellious izvozvo tatitaurei zvimwe titsiura nemune zvakanaka kana panei pakanganikwa but mukada kuzondithreatena
Hello, Smelly. Hello, Joy. Smelly, this is why ndisingade kuti mumu-act ndiripo, because this is what she has been doing for years. Nyaya iyi haisi yegore rinori. I think yatone 7-8 years yaitika. I'm not the only victim. Takawanda. Create a group where so many of us. I don't know why she wants to bring my dad into this. My dad died in 2019. Yes, he was friends with her husband. My mom, vakatisha nemurume wake. Inini ndakatotichwa nemurume wake. Munina wemurume wake is best friend yasekuru wangu. Matinotoga across each other kuroti kuGlenora patakakurira iko kwaakaroorwa iye. We even involved anatete hanzvadzi dzemurume wake vakati feya hataurike naye. Ndaina ndikanowanza kuti muroora wenyu akandibira mari yangu ndikumbira kuti mutaure naye. Zvinondirwadza every time. But iwewewo Joy takati kuzama kuti Joy ndozvati unongochirodza nemari yako, but tazama kuti Joy chimbonyarara tinzwe handikuona iwe unongochingotsaurawo chingo ndozvati une shungu, but kana hati mamasangana mese tikanzwa iwewe tonzwa iya kuti ina ndakuba mari ari kuti kudini kusaidi kwake handikuona tomubvunzawo zvakandakaura iti saka mari yacho anoiwana sei ngachingoitwa sevakadza kuri mari yacho anoiwana sei chipa munhu mari yake. Dzingwa kuUK tisimendimi munoziva kuti handaudzingwa kuUK ndakadzingwa kuUK inini kuziva ndinoziva kuti hausi muUK ingoti urimo muUK ndingozive ingo zvangu ine mafikizolo inotongoti uchiri muUK ini statement yataura kuti Joy iye yakadzingwa kuUK ndakadzingwa kuUK inini. I'm a British citizen handidzingwa muUK ini ndodzingwa ndaita chisongisiwa Joyika iwe uri muBritish isu tisiri maBritish ndisoona kuti tisungwe. kunditunda kutuma 4 years manhasi masamudzi acho hasati auya ukangobvunza mari yako chetonzi I'm going to sue you. Ini ndakamboripotawo here nyaya dzachona idzo dzisaitika. Zvacho takaripota takatoenda kunononzi ana ombudsman vaive ombudsman stressful, so we ended up tazviziya saka takatowanda akakolekta mari dzevanhu achiti tikuita zvemaraundi zvemaBritish passport akarova mari yevanhu vese 8 yeyu. She's not innocent. Kana ari munhu waMwari chaizvo ari kuti ndaamunhu waMwari ngaatendeuke pachena auya akumbire regero ndokona ndikuda kuti tiende ikoko kokuti you know what guys tinoita maflops tese sisifei handi munhu ari kutaura imi munozana nyaya ikenoito kuseri chite mari medzikupe munhu mari yake. That's where I was going handiona. That's it, because mese muri tu muri vanhu vandofarira muri vanhu vepano handimaona muri vanhu vandofarira ndokona ndiri kutoenda koko kuti you know what my sister let's just calm down tigotaura nyaya yekuseri imimi chite ari mupe munhu hazvinakidzi kuti semunhu akuziva Mwari kudai hazvinakidzi kuti vanhu vanenge vachingotaura nyaya dzekuti chakati handiti yabva yaescalator yatove kuti your brand is too small for my brand. Guys ina nambo yako zokombea brand rangu nere munhu ini ina mberi machikonende nekabrand kakadikitiki kaka imini mabrand enyu mahombe madi kuadresa nyaya dzenyu kumabrand enyu mahombe iwayo for what you do asikana musazotisiza muchidaro musazodaro ini brand rangu ritori bhose zvaririro nokuti rinozikamwa ende rine mbiri singaiti kari kabrand kaka kanozikamwa nokuti dhuka brand aka kana president varipo panapa vanotarisa zipedzi rasimeli president chaiwo munangagwa emasondambutso anotarisa pedzi rasimeli kabranda small and mighty aka kabranda taura hapo Joy. ndakukutorai nguva yemune makaronga time yenyu yelife yenyu. Mashoko angu ekupedzisira kuna Faith Domingo nechironga ndeyekuti mwoyo mangu mune hondo mari yangu ndinoida nometa kana ukanzwa kuti ndafa ndane 50 years it will haunt your great grandchildren. I want my money. Zvakasiri kuti baba kusvika ipapo baba vangu zakuti vanhu vatizangoita kuti vakadzi vakuru takasiri kutombosvika ipapo. You lied and you started making me a fool after wandibira dausina kundiita fool. Now you are spreading marumors ekunyepekuti kuti ndakadzingwa muUK. That's really upsetting.
Alright, my sister iripo. I'm going to give you my full name and surname. Do not remove Google pa NMC now. Munoona kuti handipo here pa NMC. Famba chudza vanhu kuti mimi ndakadzingwa muUK. Ndodzingwa muUK handisi mbavha kunge ini iyeka. Iye ndiye watototyira kuti achadzingwa ari mbavha. But manje pamwe haadzingwa achaita munyama Faith. Faith uchatambura Faith. Uchatambura. Aina Mwari wangu ari kudenga, you will never get. Haumbofa wakaenda nazvo zvikadaro. Tese tinonamata mari ndakaishandira iyoyo. It will haunt your great grandchildren. Uchauya nemari yangu, uchatsvaga vazukuru vangu, uchiitsvaga uchibhadhara mari iyoyo. Kwese kwavachafamba vachaudzwa kunzi mbuya venyu vane imwe chembere yekuzhombe yavakadira. Ngavanoipe mari yayo. Ndatopedza. Thank you for the platform, Sisi Mary. Faith nechironga message uri kuinzwa ende uri kuzvinzwa nebig platform yako. Gives me back my money 850. You are very rich. 850 is nothing to you. If you feel kuti you are very big, just give me my money. Iripo, my sister. I hope wachauya mutauri zvakanaka. I hope achauya mutaurirani. I hope so. Hello? Hello? No, today, Jenny, for what I say, report here. Hello? Hello? Yes? Yes, this is Mary. Yeah? Hello, can you hear me? Yes, I can hear you. Right. Mushe kanjani? Right. Yeah, Domingo Mary. What Faith Domingo did was, years back, Facebook isati yapita, kwaiva negroup rainzi Look, I don't know if it's still there. So Faith, you know, Look is a women's group, kuti tinosimudzirana, tinoita chichi. Faith Domingo ndobva apinda mugrupu muya. Ndobva auya ndobvati she's an independent travel agent. Ari independent travel agent zvakadaro anobhukira vanhu maholiday. And vanhu being vanhu some in the UK, some vanga vagara havo, but it was a group yevakadzi, an initiative to support her. People then went to Faith, and Faith formed a group. I formed a group in the first thing that she did actually was Tora some of the admins and look. All expenses paid holiday. By Kupura, just how good and seamless the process was, but I changed it to we were seeing pictures. Then Van Wauna Capuchino Fire, Van then started paying much, but to become a holiday. Shwatao Wanajoy is for some people, she didn't even book the holidays at all. You can imagine Nelly Kuyenda all the way to Shikakwana take. What time she was holiday, I ended up Turkey. Number one reason now, no, because Turkey is very easy for anyone to get into. Become a holiday, and some people who are in the group, some people that were in the group, kushika ku Turkey, imagine Malinda never na kushika kukonda kuna holiday ya group. So this was happening. People would try and sort things out here with the people were not coming out. Like more people kept going. I think I'd be able to, you know what, you can't do. I think we book some of the holidays. Practically should book here and there. And then in Govazo, now people chatting the music. Govazo knows we're putting at a tail round. I think around one, I know time around the day, starting even right around the mood. Govazo cooking Govazo the cheese. In meaning necessary, I'm the patient for me. In meaning you can will give you my details. You can report it, my sister. Did you report your case? Yeah, patients. Dixie. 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 I British passport. My British passport.
Dixie. Dixie. Maga report here. Maga report here. Hey, saka kana maga report aga. I think it's chimira kuti police ite action, my sister. Because if another is not clear, do life enya zafe usual. Ma. Hey. Hey. We want the case to be open, but we want to expose him. But now, when I look at it, my sister, life, you know, I see a fay, and I brought my life, I took it life, yeah, because me now allowing people to come and talk to Tauraka, talk to them, get to Furakuti, I just land one, and Timona, Nia E. Kanamazo, we are maybe the Nia fay, Yozo, Irinia fay. Tatukucha life, Nyanza, Magapi, Takataura, Panakuta at Chad, and Timona. Okay, then in that case, my sister, you shouldn't have opened the lines because I thought I was calling. No. Ndavura because mune uyu ndingikiri Joy anga garati ndira kufona handiona ndaona munhu rakabira ndandazoti nyaya handiti and the EFA was saying ndira kufona handiona ndosaka ndangoti chivapinde but otherwise guys idzi nyaya idzi hai hati ndeimberi nenyaya yemalive edu ndix so can comment section matete and the comment section guys no awareness iri raiti chana chezhira it's okay but this life actually I see a fay andimona I see a fay yanga iri life yangu iyi nyaya kana tida kuti muche live ya fay uyu indai kuna Louisa muche gay Louisa tega Louisa indai kuna Louisa indai kuna Louisa no I didn't cause no endai kuna Louisa tedza Louisa auye pano awareness yakanaka chose endai kuna Louisa munodza Louisa endai munodza Louisa ari kuAfrica uko indogara mu UK guys musaita kuti musanyepedzera kusungaira ivivi musanyepedzera kusungaira guys endai kuna Louisa chandipadze kuAfrica koko ndakamuta kataura na Louisa ngamuza nchakupadza ku UK ikoko iwo ndipadze kuAfrica saka endai kuna Louisa tegai Louisa uye pano muinde kuna Louisa ikoko Azima kumucha ndogara ku UK Alice I stay in the UK my sister I stay in the UK I don't stay ku Africa but I didn't threaten you she could come and say tell me zvakanaka kuti yeta kusekwendo ndandi threaten kuthreaten ndokwandisingani because I threaten I become rebellious andizokwati kana kudini andidi kuthreatenwa ndikuti ndisina kuya nenyaya yake anditika hanzina Miriam makutomutya pakuzoda ndakutya ndikutokwata zvinto kutodedera kudai so kudedera chaiko I stay in the UK like this is not Africa antika but ndarava zvanga kundithreatera chiita handiti she could have just said ndokumbura kuti yataura kusei anditika Hansi there is a lot. Are you also involved in this? Kutya handisi kukwata hangu zvoku kukwata handikwati but ndingori munyika manoda kuti a law abiding citizen chete I just want to be a law-abiding citizen. Handidi ticket race speeding. Handidi chi so imbonisiya ndine 1 year entry mu UK. Kune vanoshandisa brain matonzwisisa zvatikutaura. Handikwatiswe na faith, handikwatiswe nemunhu. Ndatomudza kuti handikwatiswe handidi. Asi ngarige kundithreatena. Handidi kuthreateniwa kuti hanzi mukuda kuti my life nemalexi I'll sue you. Kusuyiwa ndokwandisingato handito izvo zvezvo. Kana ndichingokwanisa ngorespecta nyaya dzevanhu vachime mu UK ndogona ngorespecta ndega. Kungoti okay we are now neighbors. Ndega. Kwete zvokundikwatisa. I don't like it. Don't ever come here and try to intimidate or threaten me again, Faith. Never. I don't like it. Never. It is start today and stop today. Ndikakuona kuti ndipasha kumasititi ndikanyarara ndinenge chidecide kunyarara because then chingo respect our plans then chingo to peace because my peace my mental health is important so ndinozongonyarara so you see I'll just keep quiet but no musadzofa makaudzana kuti kwanzi sisemeli vanotokwata ina handikwate musadzombofema makaudzana izvozvo
handikwate handitokwate zvachose handitokwate ende hatidi right handei kunyaya yedu atakataura nayo panapa musandikwatise ndibudisa mumudhi ndandakazvifarira zvisingaiti hey UK don't do that, hey UK what don't do that, don't do that. All right guys, handei kunyaya yedu. Ndakafonegwa nemwe mukadzi suro makuseni ndafonegwa nemukadzi uyu nezuro makuseni ndobva tanga kunditsanangurira nyaya yake. Nyaya iyi iri very sensitive. Hanzi katai mudzoke. I think so. Tisasanganise nyaya yati let me cut and come because ndinenge ndatove kuti handini zvokuvhundisiwe nendato uyu nguva dzangu dzinza kuto mheri zvazvinoita so ndenda kutoda izvi guys regai ndikati ndidzoke.